Haleluya. Mozvipa kuna Mwari nemwoyo yese. Mazvizwa? Nokuti shoko rake rinoti ndinoda vanondida, vanonditsvaka nemwoyo wese ndo vanondiwana. Unondishayiwa unotadzira mweya wake. Vese vanondivenga vanoda rufu. Norufu rwacho ndirwokutsva egena nokusingaperi. Gloria. Vose vanoda Mwari vachagara muparadhaisi nokusingaperi. Vachikudza Mwari, vachida Mwari, vachifara. Vanhu vavana vaMwari. Ndobva vana vakobonga. Neidai Mwari wenyu nemwoyo yenyu yese, nenjere dzenyu dzese, nesimba renyu rese. Gloria. Haleluya. Amen. Haleluya. Ivavo ndo vaneamukura. Gloria. Ndovavengirozi vari panyika. Vavangirozi vari panyika. Tasara kubhururuka. Gloria. Gloria. Asi mumweya wamoto chavashedza. Wamunyu wenyika chavashedza chenyika. Gloria. Nokuti Jesu ati ndoda vanondida, vanonditsvaka nemwoyo yese, vanondiwana upenyu huchaponesa naJehovha. Asi vanonditadzira, vanondida vanotadzira mweya yavo, vanondivenga vanoda rufu. Haleluya. Gloria Hosanna. Idai Mwari nemwenyu yese vana vaMwari. Haleluya. Aishi nguva yekuwedereka, nguva yapera. MuAfrica nguva yakwana. Gloria Hosanna. Tamirira kusvika kwake. Gloria Hosanna. Tamirira kusvika kwake. Haleluya. Nomuviri wake Elia. Haleluya. Ndiyo Africa. Amen.
Yes.
Amen. Jehovah. Amen. Amen. Ashitarira kwa ashitaza kwa kurukutira anga miswe yoramba shingoli you know why that is zipo hizo marja ndoto sio kama mwana sio kama Yesu ndio basi hadi asika mnalo kisika chimu shaura ga moche ga tere mbacho shagada madaro maita mapenzi maona nini ngarishi ngarishi kwani
mwalishi lwani muna matano fana kuna kuta mwene mwi mukuchi yeisho kwani nayi utunga mbili uri kuno urisho kwani province ine yakora isho kwani amen wacha tukwa ndi umba